kana iriyo vaxla yacho Mwari chitombomutora mukomana uyu because murume uyu atinetsa paZimbabwe haasi kutotiteerera zvinhu zvetikutaura ende ari kuramba achikanganwa ndohanganwa dzacho dzetinogara tichitaura vana veZimbabwe everyday vari kugara vachitaura kuti muzvipatara hamuna mapaini izi zvawo hamuna mimwe mishonga iri kushayika muzvipatara ende ukatarisa chipatara chikuru chemunyika cheParire Nyatwa vanhu vari kurara pasi hamuna mubhedha hamuna kana magumbeze zvawo ekufuga vanhu vazhinji vari kubva nemagumbezi avo kudzimba ekunofuga kuchipatara vanhu vacho ukada kutarisa marumu acho avanotorara mazisiling anenge akarembera mamwe acho anotonzi anodonha asi murume mukuru unonzwa achitaura kuti ndatenga marori ndatenga matipa hapana asiri kuziva nezurova Mnangagwa vakabuda vachitaura kuti ndatenga zvimatipa izvi zvimarori izvi iprogram yemayouth I don't know kuti zvinotibatsire chii munyika ende program yacho yemayouth acho anenge achitaurwa ndeeZANU-PF ndo mayouth acho asi tikati ngatiite zvinhu zvenyika tinokunzwei Mnangagwa muchiti aiwa munyika hamuna mari zvinhu zvakawanda zvinofanira kutoitwa zvichiitwa zviri under government zviri zvinhu zvenyika pari kuzongobuda hanze kuti munyika hamuna mari hatisi kukwanisa kuita izvi asi zvimarori zvese zvere muri kutenga hamene kuti mari yacho muri kuiwana kupi ende tikatotarisa ZANU-PF haina kambani inopinza mari ndo chokwadi ichocho bato reZANU-PF harina kana kambani 1 yetinotaura kuti inopinza mari asi mukada kutarisa mari dzacho dzemunoshandisa dzakawandisa zvisingatomboite mari dzemunoshandisa imimi muchitaura kuti tiri kuita zvinhu zvakati zvemayouth tiri kuita zvinhu zvakati women for ED tiri kuita zvinhu zvakati zvemaovet but government inenge ichinzi haina mari pakutenga mapainis pakutenga mishonga yemuzvipatara munenge makutaidzira kuti aiwa nyika ina mari I don't know kuti munowana mari kana muchida kuita zvinhu zvinobenefita muZANU-PF chete because mune muchinyatsoziva kuti apa muri kuvhara vanhu ende mune muchikambena ende tikatoda kutarisa zvinhu zvakaita sezvemunoita zviya zvekutenga zvimarori muchiti ndezvemayouth tazoita zvakati ndezvezvakati mari dzemunoshandisa pepe dzemunonopiwa kwemunopiwawo mari kuarabhizi yedu komuchiba mari yedu yenyika imari yedu yemateksi ye muchiita zvinhu zvakaita seizvozviya muchiti tazoita zvemarori isusu vanhu hatikwanise kuzviteera tichida kuona kuti zvinoshanda sei ende isusu hatitozvinzwisisa kuti mune muchiti ndezvemayouth kuti zvinozofamba sei kuti mayouth acho anobenefita sei hatizvizive why because hatina basa nazvo ende hazvina zvezvinotipa senyika zvinhu zvemunenge muchilonja zvezve asi pakabudiswa mari ikanzi mari iyi ndeyekutenga mishonga muzvipatara tinozoiteera tichida kuona kuti muzvipatara macho mune mishonga here tinototeera because tichida kunyatsoziva because mari inenge yakatobuda zveshuwa ichinzi yabuda ichiendeswa muzvipatara saka isusu tinenge tane right yekuda kuteera tichida kunyatsoona kuti mishonga yacho yakasvika here kana kuti makaba mari that's why muchiita zvinhu zvakaita seizvozviya zvekuti munongoti taita project chakati tatenga mishonga tatenga zvimarori nhamba yakati because isusu munonyatsoziva kuti nyangwe mukazvisvitsa kumayouth acho emune muchiti mayouth acho ndeyenyu yeZANU-PF isusu hatina basa nazvo ende hatitoteere hatitorinei nazvo because hatina kana zvinotobhenefita pazvinhu zvakaita izvozvo saka imi munenge muchingotsvaga zvinhu zvetisina basa nazvo zvetisingabenefite senyika zvekuti mune muchingolonja makalonja muba mari yacho otherwise munongonolonja muchiita lonja chakati mari yacho ubva waitora futi ubva watoenda nayo ubva unoidya saka isisi tesina kana basa nazvo ende hatina kana chetinobenefita pazvinhu izvo mune muchingoba mari waba mari unolonja chinhu chacho ichocho wochitora futi ende kwatarisa zvinhu zvakawanda zvemunozviti makalonja makamboenda kuHICC mumadays aya muchida kuvharichira 31 March mukati tiri kupa mayouth mari yakati but takazongonzwa maimhanja apa kuGlenview kwangu kune maby-election makaenda mukanoti tiri kugadzira zvakati tazobuditsa mari yakati ma200,000 amaitaura pachingopedza kuvhota takangonzwa kuti ende tikada kubvunza vanhu vacho kuti zvinhu zvacho zvemune muchitaura kuti tabudisa ma200,000 tabudisa ma500,000 mari dzacho muri kuzopa vanhu here sezvemuri kutaura muchigadzira maprojekti acho emuri kutaura hamuna munongonovhara vanhu muri kungoba mari muchingoshandisa kuti tiri kuita zvinhu zvakati zvinhu zvisingabenefite kwetiri ende vamwe vanhu vatori neproblem munyika yedu yeZimbabwe masoja
kutaura chokwadi kumasoja kune zvigananda zvemasoja zviri kuvakuru vemasoja, zvigananda vakuru vemasoja veve. Ukatarisa vanhu vakaita sana Upa Muchinguri, munongomuziva Upa Muchinguri, munhu anotofamba navaMunangagwa pane zvimwe zvinhu zvavanotoita vachitoloncha, anenge aripo mukadzi uya, ende munhu wekutoti ukamutarisa kumasoja mukuru wedefense forces, hapana munhu asingazvizivi. Ndo vanhu vanenge vachipiwa mari vachilaza mari, bati zvavapfana zvimasoja zvimwe zvese izvi hazvitambire mari. Why? Because masoja anoshanda necommand, ana Valerius Banda vese veve zvigananda zvezvi, hapana munhu asingazvizivi. Because masoja tonyatsozoti basa ravo nderekuprotecta nyika, nderekuchengetedza nyika, asi kutaura chokwadi varume vaya vari kuchengetedza zvigananda, ndo basa ravari kunyatsoita. Muri kuprotecta zvigananda. Why muchiprotecta zvigananda? Because mune muchipiwa mari dzakawanda, munoofwa mari yakawanda, saka basa renyu rangosara rare kuchengetedza zvigananda, ndo basa renyu rachisara. Ende munotonyatsoziva kuti muZimbabwe hamuna hondo inomboitika muZimbabwe, nekuti 45 years dzese idzidzi muZimbabwe hamuna mbobvira maitika hondo. Ende hondo yacho munonyatsoziva kuti vana vari muZimbabwe magwara, ndo chokwadi. Ende kuti kaugwara tinako because tinoita kukondedzana kuda noita chinhu. Even pakadedzerwa machi, vanhu vari muZimbabwe vanoti iwewe enda unofa, iwewe enda unofa, iwewe enda unofa, inanso enda unofa, but munhu wese situation inenge iri paground